takasiyana sitotamba tese. Tinofurana kuita chinhu one, but kwatinobva takasiyana. Mumwe maneta kuita musikanzwa naye. Unozonzwa kuti hayi wakafly akaenda kukei kuna bamini wake. Jehovha waenda kumuzarabani kuna tete wake. Kunyepera makatosiyana. Tine zvatakafurirana tiri youth voice. Tichibhigwa tichinyatsoita musikanzwa weizonzwa kuti unoza kunonzi kunetsa. Pachikoro wenzi uyu anonetsa. Ende zvichitodisa nemabhebhi ekutonetsa kwete ekupasa kungonetsa. Wanetsa wozonetseka. Ndinzwe mwanasikana, ndinzwe mwanakomana. Mwari une nyasha. Unozotidana kuti tishumire back to you. Akatibvisawo neikoko. I got married in 20 years. Yes. Now I'm 45. My first born, she's 24. She's married now. Hey, talk about Wani munagati kamarema tike nyande vasina ndevu. Ndini. But I want to show you this. Say taka manya iko muti eti 20 you are already married. Misikanzwa yataita yakati shift cycle. Hakuna zvimwe zvataendera kuchikoro zvataigona nekuda kuita. Kunzi mfesi yanoita zvemabhebhi. There was a time kuchikoro is 3 generation yanyora tsamba. Indakaita O level 94. So imagine tiri kumana grade 7 waruma 90s something. Teacher vakambobata tsamba mubhuku rangu. Vakaramba kuti ndeyangu. Why because ndandiri dofu. Bachirungu chachirimo ndo chakaita kuti varambe kuti akana. But the teacher chinhu wanu chavasina kuziva kuti chirungu chekufunda chechikoro ndo chinonetsa pachelavhu ndokupatula. But wamu upenyu manji avadi chirungu chelavhu. Interview yese yebasa havabvunze zvatainyora zvezvi. Let's destroy Harare by love. London was destroyed by fire. As he sends. As in peer pressure, when you fully run, you never be champion. Yet with destiny, you become a loser. Agatos on the new Kura on the Pudino and the Christ, I don't mean it. Diasity, Jesu Papa Kaipa. Because Kuvarao, Apana, Kutu, Varevano, Gunu Varapacho, Daiti, power to Twito, Apana Jataipona. Diasity, Jesu and Visa for Timuranga and the news. So, Chandino Silamanch. Atisite setting us one in Wanyasha said also, Upenyo Mosian. Usaka Agara to go mix to Marano Mutitoya Magatitira, Atifanana. Moses, what can no one for? A mind of Balasio to Mukaka and Dina, but I did Shire and Mukaka, we have such a no. No way in this one, Namakicha, you know what is like a medium like Garavarico. Did not find to medium, I can play a major role. Moses are not one Mukaka, West, I can original milk. Monugona was Zira Shairo Shoko, no battle of Penuam. Say Pakava ni kosha kwa original milk. Mazwaya munu esa Amerika mungana mkomana. Ananya mkutavanga wakatozi gwanzu munu uraya wana wakomana. Joratu pa mazwaya Amerika Moses ngachaka wanda mukaka. Nokuti kuna wana wengo ureru wanosi wana mukaka washu. Saka baito damu na nurunga program yekuta gone kunwa mukaka cheo chayo. Tirimu mazwaya kuti kuna information ya kawanda. Ziti so za kawanda. Mukaka is a shadow picture of the word of God. Mazwana hakuna level of knowledge, kwani too much wrong knowledge. Ziva shoko lino build upenyo wako. Moses wabere kwa kunzuguritsa hama dzako munamu. But chiona zvakuitwa nedhimoni reIjipita.
rikaziva kuti ndiwe unofanirwa kuvaburitsa, rinokutora rokuisa mupalasi kuti ugone kuvarairwa nekukanganwa chawakaberekerwa, uchidya uchinakirwa zvinhu zvakakunakira, hama dzako dziri pataiti. Asi bhuku robva rati Hebrews 11:24, when Moses grew up by faith, he refused. Chinhu chaari kuramba achirambwe kana usina faith. Faith comes by hearing, hearing by the word of God. Nekuti chiri kuti chaakaramba kugara musha, akaramba kuva mwana womwanasikana waFaro. Vakuru hazvirambwe nemunhu ari ordinary. Zvakanaka zvinodiwa nemunhu wese. Kuramba zvakanaka unotarisa kunge une mhepo kuti kuinda bondo zvatoda, but kune zvakanaka zvinouraya destiny. He refused. Hakuna munhu akanogara naye pasi. When he grew up, kana wakura, Mwari dai atipa kukura munjero, tagona kuramba zvimwe zvinhu zviri kunakidza nhasi but zviri kuataka future yako. Tiri mazuva ezvinhu zvinonakidza zvakawanda. Data rinopera, munhu ari kusocial media achingonzwa kuti tatirechasi nhasi angazvipopota maiti tivapedzera. Chaunga research nekutsvaga chine kuita nelife yako, hapana. Kungonotsvaga nyaya idzodzo chete. Naro kana vachidzikoka so ningane mari yakwe. Akataura zvebhora, wozitaura zvembinga dzemari, woenda unyadzana maititi, data rapera. Wake upenyu haana basa nawo. Wese vakadiscussa futi politics, data ropera, wavo upenyu huchiri hwakamira. Unovaraidzwa nezvinhu zvinokunakidza. Satani anozvipira kuinvesta tumwe tunhu tunokunakidza mauri, achiataka zvakanakira upenyu hwako. Mai Potifa havangoti uya, vanenge vatosundwa nemweya isingade kuti uve ishe. Hazviitirwe munhu ari ordinary zvokuti mukadzi washefu anoti Jose uya, panenge patoprofitwa kunzi akangoramba akamira pane Mwari wake anosimuka. Spoilai munhu. Svika paunotya zvimwe zvinhu zvakanaka zvauri kuda kuitirwa. Ataki yadhevhu haive nezvinhu zvakaipa chete. Pani paanoti kuna Jesu, ukandinamata ndinokupa. The devil is also a giver. Zvinotoda kurambwa, but unozviramba kana wakura by faith. And faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Peer pressure yeshamwari. Unakati munhu anogona kukudzidzisa fodya nhasi, anogona kuzova bishop. Because pamwe hamuzokura mese zvokuti zvisvika kuma-30 years. Anokutraina ngatipute. At 20 obva transfer kubva muarea munogara woenda kuChinoi. Usangane vhangeri utenduko, bishop. Uchingoti tairovana naningi, mabishop. Vanhu vakarohwa nekuraiwa naPaul achiri so. Kudenga wakatosvika waitorera chichemo. Taitoda kunamata but kuna aitirova. Mwari anongoti aya kana auya munondiratidza. Mwari vanoda kuratidzwa sei iye vachiziva vanhu. Indawo yekuti kana munhu ava munashi, kurati munenge makarohwa nemunhu asingaexiste mind yaMwari, nokuti aingova so akava Paul. Saka paanongosvika kudenga unobva kuti iyo ovanzi vaEfeso, touch not the anointed. Kwatinobva hatifanane, kwatiri kuenda hatifanane. Kutamba tese hazvinoti takafanana. Peer pressure ndo iri dangerous. Yashifta focus yevazhinji. Pane munhu wokuti anitanga anokuda chitaiwa kana usina mari yekubhadharira handi. Kumwe kudiwa so kunotyisa. Unoita shamwari inonzwa kuti mafaro atoda kuenda haufanirwi kushota. Asi kana ndina mari ndokubhadharira. Wega unenge uchiona rudo. Moses akadiwa zvokunogariswa mupalasi, munhu wokunhongwa kutsanga. Iyo vana wokunhongwa vaende mupalasi maningi.
munhu si wakufaneki. But kuna akanonga kati chinochengeta tochipa makeke tochipa koloni chiri mukati. Ngwarira kuti muntu uri kupiwa chidya so pada kudyiwa iwewe. Ndatopera apa wazvinzwa. Huku padzinofidwa so hadzitomboziva kuti chatiri kufidhirwa kuzomufidha. Munhu anonotenga chiki mashiwa uya motenga nemera nema 50 kg yechikafu chehuku chemhando yepamusoro. Programu kupera kwayo pachadyiwa chiri kudyiswa ichi. It's better to train munhu than to repair old people. Isu vamwe takashaya mikana yevanhu vaitiudza izvozvo. Marole models edu vataitarisira vacho vaitawo izvozvo takazoitawo. Taisha waigara nesu pasi pakuti kana zvinhu usati waamazviri unotoda ari mazviri kukuudza beta ende usaite nharo. Enough got my young brother. Ndakamuti bamunini mukoma wenyu ndakati mhanye yekuroora yakanaka hayo but ndinoda tutori nguva yako nekudini so dzakuda kuti dzvanyirira kuda kusipa kwamega pane imwe reason yekuti kana usiri mazviri une kanharo so unoona spark pasinga spark. Ndokubva angopinda musame system ndokubva atora munhu wake wakatorawo futi at 19. Gore richipera ndakanauya kumba zvanzi ainomusiya. Uda kusiya munhu wakatizisa uda kutizawo. Unotiziswa nemunhu adazokutiza. Moses kumba kwauri kuchengetwa hakusi kwenyu. Poloni rinapa hongu but une destiny yako yekuburitsa hama dzako mupoverty. Hama dzako dziri muslavery wakaruma poloni. Dai vakadi kutora mhuri yese kuti yamugarire kuno. Munhu uye ari kutamba newe kana achirevesa adi kubatsira mhuri yese sei achida kubatsira iwewe chete. By faith, when Moses grew up, whether by age, by faith, kurati kune kumwe kukura, kuno built by the word, kwete ne age. By faith, when Moses grew up, he refused. Ari kurambei, upenyu wakanaka, unouraya destiny yake. Istakaudzwa kuramba zvakaipa nhazo ticha kuramba zvakanaka. Zvakaipa mangwani. Haunonga tozwanira munhu wako ane favor anenge ari blesser. Anoblessa ndimwari. Munhu abless. Istrategy amene zvari kuda. Munhu ane zvaari kuda hakunze izvozvo kuti ane zvaari kuda. Anogumira pakuti ndokuda. But unozobata shuwa kuti ane zvaari kuda. Zvafane munhu ari kuda mari. Munhu ari kuda mari anotsvaga basa. So zvapachena kuti hakuna munhu anoda basa, munhu anoda mari. Ukanzwa kuti ndoda basa ari kuda mari. Anotoziva kuti akati kuda mari haangapinde basa. Mwedzi ukapera mukamunyima mari ndopaanokudza kuti ndakufambira mari. Ikona kuti unoda basa ndinori. Ayo anoda mari iri mubasa. Destiny ya Moses, plan ya Mwari ndeyekuti aburitse hama dzake munhamo. So wakaipa akaziva kuti iwe wakaberekwa nyasha dziripo dzekuti usimudzire mhuri yekwako, mhuri yako ikude mumatambudziko.
anoseta a trap, especially at your age. Akakurova uri pazerero riri apa waparara. Unosupply zvinonwiwa zvinodhaka zvausingatengi. Unenge uchingoudzwa kunzi huriko. Check. Chiri kudiwa pauri huvepo hwako. Pane kudiwa kwaunofanirwa kutya. Hamungandide area iyi chete kaikudhakwa. Koma ndiri kudidawo paarea yemabusiness proposals nezvimwe zvinhu. Inda muchingondida pane zvinokuvadza ndopa kuti mari yacho iripo handei. Tax yacho haiwa iripo handei. Ukarwara vakutsvagire tax, asi kana kuchinodhakwa inotsvagwa tax. Havana neutano hwako vada kutohuparadza. Vanoinvesta mudownfall, but vachishandisa a jacket yakanzi love. Warira kudiwa nezvakateya kuuraya upenyu hwako. Moses akaberekwa, plani yaMwari ndeyekuti uzobuditsa hama munhamo. Wakaipa ndokubva anyumwa kuti mukomana uyu ansa. Saka iye chimutorai mumunze kuno. So ariko ikoko handizoti makore akafamba kusvika papa ari mupalasi. Rimwe dei ndora akabuda akatega ndogonoona hama dzekwangu. Ndokusvika iri hondo muIjipita nemubhuzi zvichirovana. Chiri mari chekwake chikamuudza kuti nyange uchigara kwaFaro kuvaIjipita usi muIjipita. Dila nemuIjipita. Moses wakauraya muIjipita muIjipita. Zvikamotivheta Mwari kuti saka ndanonoka kuuraya vanhu ava. Chiuya kuno ndikushipe calling. Because paakauraya muIjipita akanzi Medhari. Paakazodanwa naMwari vakauraya vaIjipita paRed Sea akanzi Deliverer. Ukashanda naMwari hamuterera. Ukashanda wega ipapa ine mazita asingaiti. Moses, plani yaMwari ndeyekuti ubuditsa hama dzako. Plani yaSatani ndeyekukuisa mucomfort zone. Uvarayirwe, usaone nhamo. Vakutenga vari kukuitira favor. Vachizwa kuti tikangoitira iwewe izvozvo tikakubrainwasha, hama dzako dzinofira muproblem. You are an answer to your generation, to your family. Wakaipa hadi kuti mhuri yako isimuke. Saka ari kuataka iwewe. And ataki yaari kushandisa. Uri kusapplywa nezvinodhaka. Kumafaro kunoendwa uchienda. Zveupenyu zvavo zvinozisiyana nazvo. Zvese zvaunosereswa uchiitwa nevamwe vako. Hazvinei nekubuilda future nedestiny yako. And vanhu ivavo you call them friends. Definition yeshamwari ukaiziva uchanoti usatova neshamwari. Une mafesi. Mwari dati wandira nyasha. Pazerai. The devil zerai. Ndoko anoswera manje. Akakurova uri paeji iyoyi, ukapiwa mwana uri paeji iyoyi, anokupa mindset yekutoti unozviudza wega kuti saka ndaparara. Hamirire kukuparadza, unozviparadza wega. Akakwata akapazerai ukasungwa ukanogariswa kujeru. Wato criminal for life. Ipapa ndopane energy, ndopane munhu ari active. Wekuti Satani vanhu varikuda kushandisa, anda vanhu vanoshandikawo futi nawo. Vanofambira nyaya dzacho. Saka kana wachembera Satani wachinoziva kuti ndise makuhwa apa anonoka kufamba, anonoka kafana. Muyuti anoziva kuti mune power. Saka ndo vanhu vanotrasta kuti vafambise nyaya dzake dzese. Achiziva kuti imomo ndo muna future leader. Saka tikamurova ari papa hakuna leadership ichabuda. Vamwe vana vese vaiurawa. Musikana paakanotora basket akarivhura, zvanzi Moses akachema. Mwana musikana wafara akataura this is a Hebrew child. Baba vako vakati kudii? Vakati mwana wese mukomana weHebrew ngaurawe. Ko iwe inda wadaka mwana. Even na Faro wacho pakauya Moses kumba,
kana kupopota kuti ndakati touraya tumaibhutu ndakadzokere anonzwa kuti aiwa kamuzukuru kangu muzukuru wemunhonga here mambo. Tine zvatiri kuita munyika yemweya, tine future yevanhu yatida kugarisa pasi nekuataka mukomana uyu. Fidhai mukomana, muchengete imise mupalasi. Tine vanhu vari mupalasi izvezvi ane kalifestyle kakanaka kari sponsored by the devil kuataka destiny. Smart yaanokurovera asingasenzi asina zvaanoita, unozoona kuti Satani ari kusponsa munhu wake zveshuwa. Shoni yaanoburitsa unozoona kuti Satani ari mabasa. Osatine zvinhu zvatinochiva nekuyemura zvekumba kwaFaro zviri kuataka future yemwanasikana nemwanakomana ari pano nhasi. Isu ari kubasa kuona foni dzedu unonzwa tsitsi. Iwe zvako mwanasikana ya latest yacho iyo kune vari ready kukupa. Haisi giving iri kuitwa iyi. Pane ka-investment pane attack yakaonekwa. Satana pane paanonyatsona kuti uyu ndomuataka negiving kwete nepoverty. Jesu ukandinamata ndokupa zvese izvi zvakanaka. I was privileged per Mount of Temptation. Nandripo about 2 weeks ago, Nandripo Israel. We traveled all places through Israel. Kana uripa that place is close to Dead Sea. Town inenge iri muzasi zvokuti unoona the beauty of the city. Satan ndokubva ati aiwa uya pano ndikuratidza the beauty of the city. I will give you this kingdom. Pane paanoinvesta Satani. Pamwe pacho haatake nepoverty chete, haashandise pain, anoshandisa joy to bring forth pain. Dai mwana atiwandira nyasha wega uzvibvunza kuti kwandiri ndekwaFaro kumba kwedu kajoini kakutambira karuitika zvinopera mumushere izvi wega uchingonyumwa kuti foni yandatengerwayo zviri boiri zvinopera mumushere uchizvipa mubvunzo wako mwanasikana. Nhamo yanhasi wakamira muna Mwari yakakunakira ufungi than rugare rwekumba kwaFaro unoda kuti mhuri yenyu isabude nokuti Mwari vakatoona kuti uyu mukomana ndiye wandoda kushanda naye aburitsa hama dzake. Faro nokubva ati sitochengeta type iyo atiurayi. Vamwe vana vese vakaurawa kuNile River. Anyamukuta vanga vatopiwa basa kunzi angobereka mwana mukomana urayai kandai kurwizi. But say Moses iye ane destiny yekuburitsa vanhu haurawi, anochengetwa. Kurati uri kuurayiwa pfungwa kwete mutumbi. Vamwe vaurayiwa zvekutonyudzwa mvura. Mozisi aida kukoraptwa mind, kuurayiwa mindset. Mukati mukafa tangomirira zuva rebheria unenge wakafa kudhara. Saka Bible rangu harambidze kufunga rinoti musafunganya. Do not worry, hariti do not think. Hakuna vhesi rinambidze kufunga. Osa ukaverenga zvakandika rinoti do not worry kuti ndichadyei ndichapfekei. Harina kuti do not think. Unofanira kutofunga ndichadyei ndichapfekei. But you must not get worried about it. Because ingwani shoko rinoti shiri dzedenga hadzirime asi dzinodya. Ivhesi yeshiri, shiri haina munda haina badza. Mwari vanoti I will bless the work of your hands. See uchida vhesi yeshiri. Washaiwa thinking pascripture. Stage yauri is a threat to the devil. Because on energy, you can make things happen. Pharaoh, David, Paran's na so, Usanorwa na Goliath, because
imhare akatanga kurwa kubva ari mudiki, iwo usaende nokuti uri mudiki. Statement rake ari balance, nokuti kana Goliath akatanga ari mudiki kuti ave champion, David anofanira kutangawo futi ari mudiki kuti ave champion. Hanzi Goliath akatanga kurwa ari mudiki is a champion, usaende nokuti uri mudiki. Ari kutaudzwa unzi enda ndopazvotangira ipapa. Ukada kuita champion ndozere rekutanga uri. Mwari ngaakupe manzwiro ari spiritual. Revelation ngakuencourage to do things. Nguva yekushingaira nekutsvaka Mwari ndonguva yauri. Usina pressure nezvimwe zvichida uri mumaoko evabereki. Osakana munhu ari mumaoko avabereki haaite stress. Ukotona watone stress watomubereki. Ini patomba kubandi andifoti vanongosara kubata musoro kuti ndasitobikei. Havambodaro vanototibvunza tichabikei tichienda. Ivo hadi kutakura mutoro wacho. Ko vakaberekwa havasi vabereki. Kuti pastage yavo vane zvimwe zvakabviswa pavari as burden. Kuti vachiwana enough time to calculate and do things positively. Ende nguva iyoyo wakuita stress nekuti ndingatengerwa zvakati ndingane chakati zviri unnecessary. Life haisi competition. Hauna uri kukidzana naye. Zake ndochinja akagona ari pakati pevarefu achida kuona Jesu achitadziswa, haana kuramba aripo kana kudeclare kuti Ishe ndirembesei zvinoita chete. Akabva pakati pevarefu akazvibvisa pavari akaenda mberi kundokwira mumuti. Kuri chinja akatanga kudhila nacho kuzvibvisa mucompetition. Hana naPenina breakthrough ya Hana ndeyekuziva kuti handifanira kuramba ndichita competition nemunhu uyu. Why? Nokuti tikapinda mucompetition tichadawo vana vekuprova ipoint ndobereka vandinobereka kumba. Akuda mucompetition ticha akaita akati Mwari mukandipa mwana ndosiya kuna handine naye kumba. Handisi mucompetition nemunhu kumba. Ini ndiripo pakuplease mimi Mwari. Mwari mukandipa mwana ndosiya kuchechi. Penina ane vana 5 asiye kuchechi hajaidze. Ane mweya wecompetition kumaraini. Endo kaliverenga hapana paunozonzwa mazita evana vaPenina akangoberekwa zvivanhu vanhu. Zvima nameless child isina kana destiny. Because ndezvecompetition. Samuel akaberekwa naHana, he became a prophet and anointed kings. Mwari atiwanire nyasha. Tinogona kutamba tese but hatina kufanana. Kwatinobva kuna kufanana. Anokutraina nhasi kuita zvauri kuita izvi mangwana uzive kuti iye anenge ari papi iwe uri kupi. Tine shamwari dzataiva nadzo kuzvikoro tichifura tichiita zvataita. Tafoira takundikana taakutambudzika. Ivo vakatorwa nehama dzavo vakaenda mbiri. But ndo vaititraina musikanzwa. Havana kuzoti vaikoko ukati bhururu uya ukama hunotopera aikoko level yachinja. Waka upenyu wakuda kuti Mwari ndiwanirewo nyasha. Shamwari uda tiende kufara kuri right but chiona takasiyana. Kwauri zviri right kwandiri hazvisi. Ziva kumhuri yaunobva. Kutambudzika kwembereki wako kumunzwiriwo tsitsi. Isu msikadzi atoenda kuchikoro unozati kana usina meso ekuona mubereki achinohodha madomasi achivarira kubvisa school fees. Uchiita musikanzwa zvako mari yetswanda kumuchemberachi famba netswanda. Vamwe vaibhadharirwa vanazvo vedu vakapera bvudzi pamusoro apa vachitakura tswanda. Mari iyoyo yetswanda iyo tichinotamba zvedu tichinoputa tiriko. Ukanzwira mubereki wako tsitsi nowai nekuti iwe uchazovawo mubereki. Maybe zvimwe zvinozozi understand wapa level iyoyo. But rega tikunyevere taikoko munzwirewo tsitsi. Kutambudzika kunoita munhu anokubvisira school fees munyarewo. Why? Because zvikazoitika kwauri futi in future unodemba. Munyare munzwire tsitsi. Kutambura kunoita mubereki wako iwe achikubvisira school fees. Iwe woisa uniform bag woenda kujoin.
besides tinoda kupasa munzwire tsitsi ari kusacrifice by all means ita Mwari ndipewo tsitsi dzekunzwirawo tsitsi akandibereka ari kutambudzika nemi ndibude mumisikanzwa yenu nyangadzi. Maybe kana wa munhu mukuru uchazonzwisa kuti oh nai, but it will be too late. You are a Moses kufamily yekwenyu. Usatrepwe nemagoodies ariko nezviriko izvi. Iti Mwari ndipewo faith ndikure ndigone kuva nemeso emweya ekuramba zvakanaka nhasi zvinoataka rakanaka remangwana yangu. Dai asiri Jesu dzisiri nyasha nezvataita nekwataiswera hapana ndodzodza dzimai yangu kuti apa mudai takatofa akufa chaiko nemaumiro akaita upenyu asiri Jesu ungoriwo bhulazi vanongofamba zvavo vakazvifoirirawo zvavo. Nyika isimudze marombe, anosimudza marombe ndiMwari chete. Nyika ijaidze kana uri rombe zvavharana utofoira zvako zvei zvatovharana. NdiMwari bedzi anongototsa ndoda akukusumudzaiwo because nyika haikukwanisei. Saka ndauya kuzotsurawo rimwe rombe kuti simudzika. Nokuti kuna asingasimudzike futi ka uda kuremera Mwari kurema anondozvitorema. Munorema asimudzike. Father, be humble, tsvaka Mwari. Ende ijuti rerombe kuzvizunza guruva because anosumudza kubva muguruva haazunze. Unofanira kuzunza wega so. Tumakarekta tina basa uzunza wega. Nokuti pauda kunogadzikwa nemachinda papati dust. Panoda discipline. Life, learn to be humble. With humility, you don't lose anything, you gain something. Iwe Jesu chaiye ari Mwari akava humble kuenda kuna Johani kunobhabhatizwa. Achitobuda mvura denga ndokubva ravhurika. Mweya mutsvene ndokubva. Kune zvinhu zvinoriliswa naMwari nekuda kwokuti humble. Learn to be humble. Learn from others. Have a teachable spirit. Mwari atiwandire nyasha. Tinotamba takawanda muno hatina kufanana. Vamwe muchifurana kudaro so future yake yakarongwa zvakanaka kwaanobva. Iwo zvikangodhakwa ipapa finish. Wakati ndokona zoita pastor fururu. Chinonzi calling ichi zvikasananganawo newe pakaipa. Destiny yako yakuda kuprotectwa newe. Ramba zvimwe zvinhu zviripo ramba. Asina kuti urambe zvakaipa chete, ndauya zokutrena kuramba zvimwe zvinhu zvakanaka but zviri kusponswa nemweya yechina inoda kuataka future yako. Kumwe kudiwa so itya. Vana veIsraeri pavakayambuka gungwa dzvuku vaichipita vavetera kumashure vakatombopindawo. Nokuti chakaita kuti vavharirwe nemvura inyaya yekuti vakatombopinda pakavhurika. Iwe kungotevera usingazivi kuti panovharirwa nguva iyi yakaipa. Movharirwa muri mukati. Chavanyudza chii? Vari kutevera vanhu vaMwari havasi kutevera Mwari wacho. Tine vanhu vatori muchechi so vari kutevera vanhu kwete Mwari. Kune chinhu chandakaona pana Peter. Peter is one of the apostles of disciples. Wanefunza kuti kuva brave kwaanga arika ainyanyoda Jesu. Ndikadiscover kuti ayo paakatonzi Jesu abatwa kuGetsemani vakaenda naye, Peter ndiye ega akatevera. Ndikati dzakashinga dzinoda isheki. Dzakubvunzwa manje kunzi uri mumwe wacho kai? Ndikanzi handimuzive. Anotevera kuti anorambira mberi. Munhu anotouya kumusangano kuzoyazoita noise nekungoramba shoko racho. Kuona iti anouya kuzongoramba chete. Panapa munoinzwa.
Mwari haunganidze vanhu mahara. Ini kuchikoro kwandakafoira umwangu wakapasa. Ipicture yekuti manotsi ataipiwa anga ari right, but aisvikirawo pasiri right. So mumwe anogona kutoitirwa zvakanaka, upenyu ukatoshepika ukanaka. Yoti padai Mwari akandiwanirwa nyasha, yakawanirwa nyasha, makapiwa opportunity at the same time. Taipiwa manotsi akafanana. Indikaita mayu angu, umwe akaita ma A ari pasaida. Pazvinosvikira pane nyaya. Anozati magetsi ari kushandisa selighter. Iwo magetsi pachawo haapisi kana kutonhora. Asi ukakonekta firiji, tonhora. Ukaisa hita, anopisa. Kuti gadget riri at the end rinopa maresults. Tsano kana makatonhora uko hapana. Let me show you. Mwari ndo wakati let the birds fly. Nanhasi ostrich haibhuruki. Ende Mwari havarevi nhema, but ostrich haibhururuke. Ende itori mugroup rebirds. Ishiri. Hakuna Bible rakanzi let the birds fly pakasvika koma ostrich are too heavy weight. Hakuna. Imindset. Ukatarisa zvakaita ostrich kumwe kwese kwakasimba kudingi ndekupi. Hakuna kadinga. Dzikaita shoma dzausimuke. Anoona kuti munhu paanoberekwa anotanga kubuda musoro. Achiuya panyika munhu kutanga kubuda musoro. Isaini yekuti panyika pauya usati wafamba funga pano ashanda musoro panapa. Hatida vanhu vanongofamba. Manje ini ndiri nherera handina munhu anozondionawo. Ini handina kana akandiendesa kuchikoro. Yekuti hauna kuendeswa kuchikoro ndainzwa. Hausatombonzwa yevanhu vakazviendesa. Pamwe research yako iripuwa. Ndakanzwa munhu akataura kuti handiswa kuchikoro pandakura ndakashanda ndikanyorera. Zvinobvumirwa ufunge kuzviendesa. Poto uchita research mulife uchibvunza vanhu kana ana Dr. Mugore uchibvunza makazvishandisa dzimwe nguva pamwe nemari yekuendeswa havana, but vakazoti vakura ndobva vatanga kunyora nemamwe madegree havasina kuendeswa nemubereki. Zvinobvumirwawo futi kuisa shungu palife yako. Kwete kuramba uchingovapa mhosva. Seusina imba, baba vangu asina, baba vangu vakabvunza vanodongedzerwa futi mudhara wavo, munopedzana. But you are not God use me to make a difference. Mwari ndishandise ndiunzewo shanduko kumhuri yekwangu. Life inoda munhu anoita kura by faith oramba zvimwe zvinhu. Life yekunamata Mwari inoda vanhu vari mudimension seyaMozisi, yekuramba zvimwe zvinhu zvinenge zvakanaka nhasi pazvinoataka chinangwa chaMwari muupenyu hwako. The devil ari ready kukuofa zvinhu kana aona kuti kumberi kune zvinhu zvinodarika izvozvo. Chinhu chaunofira nekuyemura nhasi, it's a matter of time. Pakapera 2-3 years uchaona chisina basa. Malani atinawo isusu vamwe takachinja nembudzi nemombe. Izvezvi line kana kuti ndipe mbudzi mombe munhu anofanira kuseka. Kana kg yenyama chaupiwe yemombe yakafa. It was a matter of time panguva iyo. But kune munhu wakutoti akatopiwa mwana nenyaya yeline. Awanda kudaya munhu akatotakura nhumbu nawo. Gona kungozva kuti zvese zviri kwese matter of time zvinoshanduka. Chisingashanduke ishoko raMwari. Zvakuti maguti zvinhu zvakandinakira hazvina kumbonaka. Zvakanaka musizeni ino. Mufuture mune zvakanaka. Mwari kana zva kuti Moses ndiye achalidha vanhu kuvaburitsa. Ane greater grace and anointing. Faro haurai chakadaro. Anouraya brain dzacho. Anochiudza kupalasi. Attack yemind. Wakaipa akataka mind yako, zvakanaka zvaMwari zvaunofanirwa kugamuchira, unoita mafanizi nazvo. Kutandara, kuuya kuchechi kuzotandara. Kupinda chechi, kwete kupinda muna Kristu, muchechi chete. Sure, my time is done.
Mwari atibatsira. Zwira anokubvisira mari tsitsi. Wozo vamwe wacho matambura avanoita mashandiro avanoita. Usatapfura nemutauni tichiuya kuno kuma 10 so. Ndaona mavhenda achirimo mutauni. Vatori vabereki vane vana vari kuendesa kuzvikoro. Vari kuda mutauni kuma 10 usiku. Vakarongedza machips beside meshop. Mwana wacho achinakirwa. Ukanzwira mubereki wako tsitsi, unotangira ipapo. Munzwire tsitsi. Achimhanyiswa nepolisi nekuda kwenyaya dzekuti awane school fees yako. Iwe uchimhanyisa nawo nezvimwe. Iye achimhanyiswa nepolisi uchimhanyisa futi mafaro. Iyi statement yegeneration yedu anototangira ipapo. Pamwe pacho abatangike. Munogona kutamba mese but hamuna kufanana. Munogona kufurirana but upenyu hwenyu nekwamunobva hamuna kufanana. Iti Mwari ndibatsirei ndibude kumba kwaFaro. Kumba kwaFaro ndekupi? Kwamunoswera wakomona muchinwa tamunonwa tuti. Tichivhara brain. Kumba kwaFaro kunotandarika. Unoza amene Satani unoita program dzake sei. TV yemumba chaimo kuona bhora mumba harina kids dzane kubawa. Ndienda kubawa kai. Unotoka bhora racho ya division 1 yakutamba kumbawa. Kubawa ndo kune premier chaimo. Anomaketa problem zvekuti nyosonzwa kuti mumba arioneke bhora kana music yemumba chayo haina kids dzane ku out nemafesi. Wakaipa akamaketa zvekunze kudarika zvemukati zvekumba. Why azoti kana mauya ukanongeno idanura bhora. Anozati bhora rinoita half time. Waenda kunoona Lionel Messi. Ikaita half time unobva wazoona Messi weiko. Anenge akatocalculate kuti munhu anoda Messi saka tinana Messi 2. Uyu webhora vanoita half time tozomupa wedu Messi. Ende yeye waunozopiwa manje anogohwesa. Uyu anogohwesa ndikunyepera. Wow. Mazuva atiri kwane zvirwere zvekuti kana chatongobata wakadai so ifirapo. Nachiremba akatotaura kuti hazvirapike. Unongorarama wamuprogramu idzodzo. Unosponswa kupinda muprogramu idzodzo. Unobhadharwa, unodiwa kuti uwane problem iyoyo. Kune nhamo isingangouya zviri cheap, inouya nekudiwa. Kune maproblems anouya nekufarirwa. Chese chakanaka chaoda kuitirwa chisina umwari mukati itya tiza. Pane vanhu vese kutange ndiwo wanyakusodiwa wasarudzwa. Gamba ari kutoziva wakaipa kuti vamwe vana vese urayai Moze fidai toda kuuraya mind. Saka chakaponesa Moses chi faith, which is the word of God. When he grew up by faith, he refused.